vachiuya neepilogu kwatiri masikati ano. Amen. Maoko ngaangobudisa saundi. Hallelujah. Hallelujah. Paprogram pakanzi epilogue. So inofana kuva epilogue ani? Ndakomborerwawo nehama dzanga dzichitaura nezvakataurwa naJesu ari pamuchinjikwa. Ndine nyaya mbiri dzanditibatei. Yekutanga ndeyekuti varegererei nokuti havana zvavari kuziva. Kana paine chinhu chakaoma muupenyu hwepasi pezuva, kuregerera. Munovaona vakapfeka mainifomu avo vakapfika vachiita maaitemu avo epamhando yepamusoro. Izvozvo zvese izvozvo unozoshamisika kuti pakuimba zvavo vakaungana kudai pane vaviri vasingamhoresanei pano. Nyaya yanga ichataurwa kuseni. Vamwe vakati handisi kuenda kumusangano, vachiitira kuti ndikati ndiri kuenda nenge anozoti ndida kupinda mumota mako. Zvino iye zvinoi zvinokuti mavaona vari pano, ko chamubvunza kuti kwenga waita husu kuya anoti kuzvaita sei? So nyaya yekuregererana, ndinofungira kuti kana paine chinhu chatinofanira kurwa nacho, kuregererana. Nokuti panyika hausi kurarama uri woga. Saka vanhu havagona kuita zvaunoda iwe, asi unofanira kuva nemwoyo unogona kuakomodheta. Meja Foroma pavanga vachitaura vati hatisi kurwa nenyama, nokuti vanhu ava mukaona vachiita zvavari kuita vane hondo dzavo. Mumwe munhu munomuona kana matauriro ake ane hasha mukati, ukamuona zvaari hasi akoma, haagamuchire vamwe vanhu. Hondo dzaainadzo humwe urombo, kumba hakuna zveiko. Saka ukaona achiita hasha ari kufunga background. Haleluya. Ukaona mumwe munhu achidada akapfeka uniform, rega kutambudzika naye, nokuti hembe jira rinenge riri nyowani raakawana nderekirimu, kumba kune dzemabhero dzese. Haleluya. Amen. Inoti kudai kumba vakapinde hembe chaidzo anozvimatira. Munhu angadada apfeka mendi. Iepirebokai ndakuda kupedzana iko Marizai. nyaya yekuka Bible is so clear. If you can't forgive, you cannot be forgiven. And if you are not forgiven, heaven is not yours. If heaven is not yours, you are wasting your time and resources. Unozanya ichaikaipira iyi haisi yemushandira pamwe, haisi yegurumwandira yegurupi, inongozonosarira iwe uri one. Ende ipapo unonzwa bhuku yati mumwe nemumwe achanozvidavirira. Forgiving
is not negotiable. Handikona kukunyengetedzai zvokuti hazvina asikana tsokoti damamuri vamodama magona kuregerera zvakahatsvoka ndizvo zvazvinoda ingorambai muchishingirira kana matadza kuregerera rambai muchingoita press on. Look here, you die pressing on without forgiving and you are gone. Hallelujah. Izvi zvedu zvokunyengetedzana tisundane mberi unoenda munhu kuvenda kunzwa mwoyo wako wakapata nenyaya yekusada mumwe munhu unomanifekisa vanhu ivo akamwari wako chaunoti zvanzi aini nenge handiitire wakoda takuitire chii hauna kuregerera iwewe munonyepa vazhinji venyu kwete vasiri vari kumba imi muri pano iyi amwana vako vari kupi amai vakabereka murume makatadzanai kugara navo kuharare Jesu aripi emphasize kuti unoziva kuti ndiri kufara nokuti akati varegererei akanga akavatarisa humwe huchiita masitaira hawo. Ipapa Jesu ari kuvatarisa ari kuti bati kudai vaiziva kuti ndinani. Ndopaanoti nechikonzero chekusaziva imi Mwari vari kudenga zviregererei ndo zvandikauya kufira. Saka iwewe kana Mwari arohwa abairwa aitwa the lowest person under the sun, asi still he says forgive them. Iwe haugoni kuregerera nokuti wakaitwei makanzi chii unoziva kuti mumwe mwoyo ka ndosaka Solomoni akati pazvinhu zvese zvinochengetwa chengeta mwoyo. Funga kuti ruvengo rwaunarwo wakanengera munhu nokuti haana kukupa nyama yehuku. Ndo zvaunotodza kubumba chaizvo ina handijaidze ina handiite izvozvo. Pane imwe nzvimbo, it was in 1998, ndiri kusangana nemumwe mutendi ari kutaura kuti hamhuresane nemumwe mutendi waanopinda naye, but nhau iyi ndei zvikanzi zvaakandiita nguva yehondo. Ingofundai kuti 98 hondo yakapera 79, saka kubva muna 1980 kunosvika muna 98 almost 18 years akangosunga. Asi chinondinakidza pa 18 years musangano waiende easter congress aienda pakada nehusajeni nemalocal officer seminar waienda mauniform pa 18 years anga aparadza mangani. If you are not careful masalvationist, handidi kunyeperana nemi kana zvinenge zvokuda kunatidzana, you are wasting your time. Yes. You are wasting your time. Ende munonatidzwa kune vamwe vachichemera Mwari saizvozvi, vamwe venyu kana ndakakutarisai kunyika yemweya muri kuouting. This is an adventure, nothing spiritual on you. But mufundisi mungadaro ndiri kudaro nokuti ndo zvauri. This is an outing. Haugone kuregerera. You can't forgive when Jesus forgave. Saka umbori chii? Unoti Mwari kana akakutaka uri chii? Ende unoti Mwari anonzwei? Yandikaudzwa mwo ndikati iwewe uri svosvora tsimba nenzou. Hapana charinonzwa kuti pane chaitika. God can replace you alive. You are nothing but a speck of dust. Amen.
ndingatoperera ipapa paforgiveness. Ndava zhinji ndopatira muri kunakidzwa zvenye ndichitaura as it is. I'm not a comedian. This is going to heaven and it's a serious business. Kudai zvaro zvokunakidzwa kuri pokunonakidzwa varume nemadzimai. Dai zvaro zvoushamwari friends you have and I'm not one. Hallelujah, hallelujah. Forgive them, for they don't know what they are doing. Jesu anoti kana usingagone kuragerera, baba venyu vari kudenga havagone kukuragererawo. Saka tikasiyana tichitamba apa, tinotamba isiri iyo. Ende nyaya yeruragero knows no rank. Even inini samufundisi wacho ndinofanira kuragerera. That is if heaven is mine. Ndakaudza vamwe vatendi ndikati kukuona kunyika yomweya nhamo yamina panyama inhamo yazvamukaita seruka. Hapana chinyoni chamusingaziva. Makaita ina mufundisi akabva pakuva penyu. Makazviita ndikaramba ndinyerere. Mukati ndakafanana nemi. Zvinoteerera. Mwari haana imajenzi nezvaakasika. Now, pane azonzi mwana tarira amai, amai tarira mwana. Amen. Ende ndafana ambai amataura vatameja echi. Sei Jesu asina kupa vamwe vese majuta, akangonopa ivo vavira. Jesu haana kuti Joni tarira inini. You knew kuti inini I am spiritual, I am going. Hapana zvavachaitava panyika zvinodai panyama yangu. But ndimi masara. Amen. Uzapane pamwe wanenge uchitodanda kuti ndachidowa kutaura zvakanaka zvisina kwazvinoenda kurefu. But ipapa izvozvizvi ndikakutarisa so nemachenero amukaita iwa. Ndaikudza mufundisi wandigere naye ndikati svondo yapera iyi. Vemasaruni vakaita mari tarisa musoro chete. Atina moshija musoro. Mai akaperera kumusoro. Chengeta abereki vako mazuva amai vangu vari pano zvavatora zviri very stubborn. Kuti musati mafunga meja vano, komadii mafunga akabereka. Nokuti your first blessing is with your parents. Rega ndikutaurira kana ukati mufundisi ndinamatirei ndigone kusanyira kugomo kana kukubata pamusoro. Iwe amai vako vakakusungira mwoyo. Musayateerera zvakanaka. Mitsanyo yako yese inonzi hunger strike. Chengetawo chakakubereka. Haleluya. Amen, amen. Amen. Chengetawo chakakubereka. Imuwana amai vakabereka vacho chengetaiwo zvamukadini. Nhasi uno ndafara namufundisi foroma pavanga vachitaura vachaziva ndaamai kana baba. Unoziva nyaya yevana nhasi. Kana paine topic iri so serious yandinoona vazhinji venyu tichipereredza ndeyevana. If you cannot cry for your children, the devil is roaring and is snatching them. Mejanara vangu itaura pavanga vakupedza. Izvo zvipo zvinorehwa zvokupa izvi. Kunopiwa zvipo zvevana. Uchirerera Mwari pane mwana mumwe nemumwe. Rega kuona kuwanda kwevana kana paakuda kubvisiwa mari. Asi kana vakukupai vavashoma, makaro iwayo zvichaguma, unofa uchishupika
Ken makanoweka nyika inokunewa rekuita ngoshani ende kuri kutorwa vana venyu imakatarisa tokuti huya unamatire vana iwe uri kuita kuri kuona kuti uri kuita game. I want to repeat again. Kana uine mukana wokuseka namufundisi wako muchifara mese fara izvenyu, asi I want to repeat, mufundisi is not your friend. Mufundisi is not your friend. Mufundisi is a father figure spiritually to protect and bless you. Ndaudza vanhu vokuhambire ndikati ukanditarisa nevamwe meso ndine mhuno sewe, ndine dumbu sewe, ndine tsoka sewe, asi ukasaziva chatakasiyana unoirasa. Amen. Unoirasa. Mufundisi inenge sipo muzari kuva naye hakukubatsira asi kuiapply. Unonhuwa zvina sipo iri pano mazotora kunyaponda veda havana simba, veda havana kana simba, isaka havana pawa, havana zvakazoti, asina pawa ndiwe. Kuna mwaka kuofisi vangu ndoda kunamatirwa ndikati munopinda kupi vataura pavanopinda kuti vakuonge mufundisi varipo ndaona ndingamuvhirika taitsoke taura nyaya yako weitaura ndikati iwe ndodawo kunamatira asi anza yenhau yako iri kuobva. Mufundisi wako wauinaye is so anointed enough to solve your problem. Asi zvawakufana kuti uite teerera. Ndapedza kukunamatira usati waenda kuna mufundisi enda unotsvaga chaunotenga kusitoro chinyowani chinodhura wonovaudza kuti mufundisi ndanzina Meja Jochore vandinamatira torai chinhu ichi ndinamatire ndine dambudziko iri. Na ini ndiri kuhaifidza ndikaite maudo emumwe mufundisi wekukumba ndine vadii ndine more than 1000. Ndokuda mufundisi wako anosimba vati vautovahondo hamuzive simba rina mufundisi wenyu nokuti hamuzive zvinoitwa nhamo yedu iri pamuromo. Mufundisi wabva kunyeya woti ndinamatirei ndiri kurwara unopora chii? Izvo bhuku yakati Abraham wese akureva iwewe ausoti imavo. Saka makashayisa mufundisi wenyu simba nemuromo wenyu nokuti makavagara gare. Kunyeya mufundisi anofana izvaka Numbers chapter 6 iwewe Aaron iwe chiprofita chiri kuya kuna Mozisi sori unouza vana vaAroni ana Levi kuti basa ravo pakati paIsraeri nderekuti vakomborere vana vaIsraeri vavablese. Basa raakapfeka zviezi zvitsvuku nderekukomborerwa kwako kwezvinokadya ndokuti muyeza makotsi ndiwo une nhamo, ndiwo uri kunyaya dhokota akazive hapana zviri papa kakapfupi yeye akakazodai wozoti dhokota ndada kuti mundione mvishani unozaka zvinhu zvekumweya zvinoona zvinoziva iepirogo kai asi wapanzwa kai wapanzwa ka pamuromo unangwara napo. Mufundisi rogo kune vanorima rogo ukafita donje unokohwa asi ukatare kunovaenda. Vamwe venyu zvituko zvamuinazvo paupenyu makazviona kubva kuna mufundisi. Makanoroga tarisa humambara hune vana vako iwe chaiye iwe haana kuchipa munhu uyu kuti abude musodzi yaburiswa newe. Unonyepa iwe, unonyepa iwe.
panapa zvanaka kuti tichinamata. Mwari ngavakubatsire. Tarira amai, amai tarira mwana, mufundisi tarira uto tarira mufundisi. Pane nawe kutarisana ipa mumwe nomwe pake achikunamatira iwe uchumuitirawo. Yandakazobvunzwa kuti asi munoda mufundisi anenge ngirozi asina nhumbu. Ndakati kamototaura natisi mupiwe mufundisi asina dumbu kwaadyeka ane mhosva yevana haana kongirozi ine vana. Kana tiri tine vana dumbu tinaro izvozvo vafundisi venyu vagere kuno mamutendero kutuma switi tinokuwara nekukumbirwa kuno. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Adzimai angu apinda chaitu kuno. Ndakutoburisa mamwe amene anenge agama iko. Utotarisa mfundisi wako. Newe mfundisi tarisa uto lako. Munondobvumira ndichaureke kupedzisira? Munoshuwa? Unoziva kuti mufundisi ka ichi ndicho chinonzi chokwadi chandakutaura. Mufundisi kanenge kakutu. Unoziva kambwanana pane katoenda mufundisi wavo kana. Mwari ngaakubatsire amai. Now, mufundisi kanenge kakutu. Kambwanana pamba. Kanoziva munhu anokanda mabhonzo. Kanonyatsoziva chazvo kuti uyu munhu uyu anouya nemabhonzo. Anondisiya muto akadya anokanyakadza rino muto wenyama. Kana vakauya varipo 10 ukaona kachiuya kakadaiwo kakanaka kuna uyu anokanda mabhonzo nemuto. Kakutu kanoziva anokarova futi. Akangouya anokarova kanomhanya saka matikuti nani mfundisi naulandina pano ndeyekuti rega kupota uchongota teerera ndikutaurira wautaura nehana kana teerera mazuva akudze zvino unokuya zvakuitika mafisa ayakuuya maigavapiitire zvakanaka ndokunozokunzwa nekuita kuna avamborega kuva pamuchitira noita sei. Ameni. Iwe regaizvo vafundisi vacho vanoseva havambodii kwezvo vanombotoonawo vakazodii vanongode vanhu vane mari isi varombo hatina urombo wokuita se haugunokuwanawo kana muguru wechibatwa wokukanda uri murombo weruziya yakadaro urombo hwekutoshaya kana muguru wechibati kunyepa unonyima iwe matsotsi. Zvazvinoita manje izvana pane mutenzi akangonzi anzwa musoro nefulu. Adzimai vanopedza kupfeka bhuku ramota. Inini, I want to tell you an example. This is very practical. My core secretary died. Ndiri pane imwe kowa. Aridyike sadza harine zviki. Ariuya azviite kuti matugaya ndokuita sei muri kuti kudii. I know Hana, and I tell you, bhokisi rake rakasvika usiku ndakavaudza kuti vhurai, ndakavati vhurai. I want to see kuti ichokwadi here nokuti uyu haafe. Wotozobvuma wadyara apinda mugwa kuti but have I done it? You question God as you go back. Imhando yamabhonzo pano unobvunza
ndobvunza Mwari kuti saka zvochidii kana tadai. Ndovatendi vari kunzitarisa. Unoti nongotarisa yose yose. Unozvaka ichi zvoinozvikwanisa aiwa zvinhu zvakazvekuzveka zvinobvunza. Muda kuonwa kune basa. Rufaro kwamuri. Rugare vaposteri. Nurikundizvira kutenderwa. Wonderi. Unonyima mufundisi mazuva ekudira mvura. Isitakuwara nejuice. Ekudira mvura zai. Mwari ngavakubatsirei. All right. Now we epilogue varuni. Hazindizvoka. Epilogue iyi. Vakomana vanoitara parazvo vane nhau handina nhau. Asi vapanzwa pandataura. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Ndine mumwe mutendi. Kwete asi pano izvozvo. Wagadzira offering yekuEaster. Ndikati gadzira offering isamwe envelope. Yarara papiro pam nhasi. Ichishandirwa. Offering yepano yekurara ndichishandira pane pauchaisa dhora. Ini ndikarara ndakasamira dhora. Zvino sezvo. Imi kanhega ndikuudze. Izvi zvinhu zviri practical izvi. Kuna minana inoitwa kana waziva zvinhu izvi. Wakufunga. Basa ndevadhonopia zvose. Zvose rende nemadhora avo anenge vaparasiti. Amen. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Captain SGP ndo vachatinamati. But I am sorry. Andisikuda vanhu pachipfugama. Namata uriko. Mira uriko kuno, mira ikoko. Ndakuti unamatire. Panapa ndiri kufara neEaster rwendo runo. It's a practical Easter. Kuna zviri practical. Vatatu vandanamata nawo paya pamati ngatinamate paya. Exactly like you were saying is what they were telling me. So it's not you. It was the Spirit that told you. So it's a very practical Easter. Ukamira ipapo, ukanamatiwa. If you believe, kune zvinoitika newe. Pane mumwe munhu asingagona, ari kunzwa kuti mwoyo wangu wakasungika, I can't forgive, but I want you to stand. Unamatirwe forgiveness. Zvinoita. Ene nawe ndiri kutaurai, muri kuona vari kusumuka vachiva kuvafundisi vavo. Izvozvo mumwe ari kuti manyemwe. Kuonekwa pane vanhu. Zvine basa rechiizvozvo. Iwe zvine basa. Isaenda musango. Uuraye nyama. Uibike. Kana wabika, wondipa. Ndidye. Kana ndatya, mwoyo wangu wofara. Kana wafara, mwoyo wangu wokukomborera. Zvine processes. Ita kuti anokukomborera atange afara. Munoitwa munamato wejuti. Nanga munamato usada tikomborera tinjira chato unomunamata. Roba pakazvo kuti mutunga munemudenga anga. Ene ndinofara kumunamato review. Zvakaita ndizvozvo. Zvatopedzana. Ndaukanesa maningi madhokodheya vanokubaya jekiseni remvura. Chauri kudai wabaiwa jekiseni ndizvozvo muzai. Ndopukuta zvabva ndizvozvo kudai mabhora amai. Mabhora imvura yamadirwe. Pamupenyu nokutaurisa ndokunokusakai. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Handiti wakutotiwo kurewo kana paprogramu. Vakanga vani vatsvaga mwana etaipiro. This is a serious business, and
So that church in the not a stagnant church. Amen. Amen. No. Wafundisi yesu watu wa marema sisi watu wangono. Ngandi nida saka watu. Kudaila watu wakaya hivi. Asitishana. Amen. Hallelujah. Ndinokunyengetedza in few minutes tiende kunozorora. Munhu waMwari akuya kuzonama. Sumuka kana uine chawanzwa. Chaunoti ichi Mwari ngachiitike nenichi. Ndibasire paEaster ino iyi. Ndodo kuwana do you know kuti mumwe munhu akusukuti hakusukugona kuregerera asi uno mumwe munhu wanonyatsona kuti kwakandirengereiko ndakaiteiko munamatire kuti Mwari uya kumunhu uyu ngaandiregere uyu nokuti mandiri hamuna chirimo chino handimurenge. Mumwe munhu ari pano amai kumusha hembe izvozvi paEaster ino vakapfeka mateneti aukatumira iwe kagotwe rako vamwe ana baba vane mawebsutu naive aya akanzi PTC naive PTC akavhara hazi zona vana vezvevanozivayo chimugazha chamuna chimurara vane mwana akasvika sewe zimuka mufundisi uya munamati toda kuti Mwari vatiitire zvakanaka nayo Mwari vakufungurire ndoda kuti zvibvunze pandatodzosera I was not joking kuna mufundisi wangu ndirikaputuke rudzi vakandiona vari kuona anokanda mabhonzo kana anorova kana uda kupesana nemunhu anopinda kwamagaya kana kwamakandiwa tirai kunyaya makandiwa naiwe ushamwari hwenyu hunopera nokuti akanzwisa kuti munhu waMwari uyu basa rake nderekundikomborera saka inini handinyeye chinondikomborera. You see, I always give an example. He is my blesser. Kana ukada kundinyengetedza chirudzi kana zvikanzi zvadi makarewo haana kuipa anoipira yokwete kwandiri saka ngaundipinza musirimo. He is my only blesser. Hatitame madhiye kunyeperana. Amen. Unozaka na kudai kuri kutaura kumwe unogona kuti zvinowandida mutyara vadiona dhishi vatu vakuinenge yakanaka yakanaka ipi inopfuura It's not about appointment. It's about the spiritual blessings. You don't antagonize with those who are above you. Mamira kuti munamati kwanditi. I like the way you see. Come, my wife. Come. Yes. You will. We are mutene chiuya zino
Baba vedu vari kumusoro kudenga, ribatwe Baba neutsvene zita renyu. Iyemi musiki, muchengeti nemutongi wezvinhu zvose. Hatinozvininipisa Mwari pamberi pouso hwenyu nekuti muri Mwari. Dai zvaisavewo sekudaro, dai dzimwe dzenguva tisipo pano, asi nekuti muri Mwari munotida takadaro, neuipi hwedu munotigamuchira takadaro, namanyangadzo edu Mwari matiregerera pamuchinjikwa. Tiri pano panguva dzino, tese Mwari pamunotiunganidza, imamu munoshama muromo wenyu, moburitsa shungu dzenyu, hamuye murimi munoshandisa vana venyu. Mwari tibatsirei savateni. Pakati pemauto Mwari pane vasingamhoresani, pakati pemauto pane vasingataudzani. Kereke dzagomera Mwari nekuda kwavanhu vasingawirirani, chechi dzatadza kuvaka nekuda kwavanhu vasingataudzani. Nezita raJesu Baba tiri kunamata kuwirirana kwavanhu. Hazviperere kumauto chete, kuna vafundisi vasingataudzani, kuna vafundisi vakavengana. Tiri kunamata nemuzita raJesu kuna Mwari vanobatanidza vanhu. Maita henyu Mwari, kuna amai nevana vasingataudzani, kuna baba nevana vasingamhoresani, kune mukoma nemunin'ina vasingapindidzane mudzimba. Taneta nekuatenda maista Mwari tichinzwa izvi pasina tachinja. Ista yegore rino Mwari, itaiwo zvimwe zvinhu zvitamatiri. Takaomberewa navatorwa, hama dzedu dzichichema, takapembedzwa tikapfekesa vamwe vana vanamai vedu vachifamba nezvigamba. Mwari matipa mukana uyu wokuzvitarisa. Tibatsirei tiyeuke kwatakabva, tibatsirei gomba remugodi riranga riri parakacherwa. Takutendai nokuti muri Mwari. Vasingataudzani, kana mukada henyu Mwari izvezvi, vanofonerana ngavatange kufonerana, vanotsvagana ngavatange kutsvagana. Taneta rudo rwefeki, taneta rudo rweparufu. Takutendai nokuti muri Mwari. Rangarirai kereke yedu Mwari, nokuti pasina kunzwanana, pasina kuregererana, hatina kwatiri kuenda. Vamwe vanotozvipembedza. Tiregerere Mwari nokuti vanhu. Tibatsireiwo savaRevhi kunamatira mauto aya. Tibatsireiwo savafundisi kuvada mauto aya. Ivo mauto vabatsirewo Mwari kudawo vafundisi vavo. Tikawirirana Mwari kereke dzichafamba. Mwewe tsvina uchashaya simba. Mwewe madhimoni Mwari ingabude sei kana pakati pedu pane mukaha. Mweya muswene uyai zvino. Mwari kana mazviita izvi, harisi zita ramedza chochore kana revafundisi richakudzwa, but your name Father will be glorified. Takutendai. Timborananiwo zvedu, dai maisa vaimimi. Takutendai nokutifira pamuchinjikwa. Mukutadza kwedu nyika inotijaja,
asi munotigamuchira neutera hwedu. Mazviita nenguva yekudzidza, mazviita nenguva iyi, mazviita nekuti muri Mwari. Mbiri nerukudzo zvisapiwe vanhu, mazita evanhu adzikiswe, renyu zita risimudzirwe. In Jesus' name, amen. Ngatingotenda Mwari ngatimumbirire. Vana Matongo vari padhuze. Ivai Mr. Matongo.